TV atibatike zvechopu kusangana zvekare kwataita paCulian TV channel yenyu patinokupai maupdates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi iko zvinezvi uri musi Saturday, a lot is going on in our country, so zviri zvenyu kune vanhu vanonokerwa nekupuhwa maupdates nekuziviswa zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. Panewo zvinhu 1 2 3 zvetinenge tichimboita se tichimbofambirawo zvimwe zvetinenge tichigadzirisa but so far so good. Tadzoka, I'm back kunge musana. Regedza nditangire pane nyaya ya advocate Nelson Chamisa avari kufamba mbira chinzi vari kuAmerica vari kuchichi. Chamisa spotted in Mhondoro today. That's where he is. Nemachembere anga anawo ikokoko inoza nyaya dzerufu idzi agara anongofambira ningirigini. So that's where Chamisa is. And ndichibva ipapo ndikubva ndasangana nenyaya panapa ndamboenzwa kumazuva akati but ya mumfashion pari kunzi Zimbabwe yakubvumidza vanhu iko zvinezvi kuti vanenge vakasungwa votombobuda mujeri voenda kunosangana pabonde nevadiwa vavo kudzimba vozodzokera zvavo kujeri vachinoita vari kuita inigirikini nyowani yakatenge yatoiswa iyi. So it's something chekuti chaita sei chapasiswa ndo zvimwe zvezvinhu zviripo. It's very important kana manga makagara iko kumunika masuwa vadiwa venyu mongoziva kuti anytime unogona kungoona madhamu asvika padheni kunyanyanya kwakadzi. But this thing hachisi kuzoitika kune vanhu vese pachaselectwa because kuna vamwe vanhu vekuti ukaonekwa kuti hausati warependa iwe hausati wareforma kungotoonekwa kuti uyu pfungwa dzekutisa dzichiripo apa havatombokubvumidze kubuda, vanongoramba kuzotoramba kwagara ikoko uchiita munhu kwaye uri ikoko because kune vamwe vanhu kuti achingobuda imomuka inenge itori mumuka chaichayo. Right, pane tsamba yakatenderera musuno apa fight yekwakuda Tagwirei na Tungwarara iyaya. I don't know ndiani ari kutaya kunogadzirawo tutsamba ndakanaona kwanda maindibvunza about this later. Inangu ndakati handidi kana kutaura nezvenyaya iyo because handidi zvekuzonzi mangwana ka mozotanga kuti but iwo wakakomenda nezvetsamba iyo ndakangoti idzi nyaya dzekuZANU-PF regedzai vanhu vapedzerana avo. Tsamba yakanzi zvoni the Zimbabwe Republic Police is once again seeking to question Mr. Tungwarara in connection with ongoing investigation into allegedly fraudulent activities linked to his company, namely Paulo's Construction and Prevail Group International. Raringoti zitsamba rakareba rakaningirikana but inini kuti ndiuye ndikomende nezvenyaya iyoyo ka nditanga ndinenge ndine side rendendaita se rendenda kusaidira kana kuti ndotanga pamwe ndenda kutanga ndakusaidi kwana Tagwirei because nyaya dzeZANU-PF dzinonetsa chinhu wani ukasvika ukati but ndingadai so because so far so good pachiri chinhu ichi vanhu veku opposition nevamwe vanhu vese ma-streets vari kuti vari kumhanya naTungwarara for now up. Why? Because Tagwirei ndiye akanyamakwa because ndiye ari padhuze naED. Vanhu havadi munhu anenge ari padhuze naED. Even Tungwarara futi ari padhuze naED but vanhu vanoida kudisciplinani Tagwirei because Tagwirei ane zvizhinji zvaaita so far. Saka anonga kuti saka confusion iyo ikaramba irimo uyu regedzai asafe kuti apfidze because people they want Tagwirei kuti aramwe this whole thing politics ichi. But zeta rapia meno azoendawo kuti pane inenge yaudzwa kuti munofana kuramba chitsamba chikutenderera ichocho because mukasaramba tsamba iyoyo munotanga muri kusanitize iyi yabuda inenge yakutanga yenyu. To be very honest with you guys, tsamba mabudira yanga yakabuda nemo zokuti autombokwanise kuzviona but the only different yanga iripo ndeyekuti ukaenda pazeta rapi Twitter X account yavo unoona kuti panga pasina that letter. So izvozvo zvega zvinotokudza zvine zvakawanda zvazvinokudza but mabudiro eri kuita panapa pari kunzi zeta rapi dismisses fake statement on Dr. Tungwarara. The Zimbabwe Republic Police dismisses a fake and false statement circulating on social media to the effect that Police's Commercial Crimes Division CDD is seeking to question Dr. Tungwarara in connection with perpetrated fraudulent activities linked to his companies Paulo's Construction and Prevail Group International. The police is not issued this statement and dismisses it with the contempt it deserves. For the record, the Criminal Investigation Department Commercial Crimes Division is not conducting any investigation on Dr. Tungwarara. Zimbabwe Republic Police warns individuals and syndicate against using artificial intelligence AI technology to cause confusion, alarm and despondence in the country. The law will take its course without fear or favor once the suspects are identified. Ndo manigina vari kuita but ma suspects arimo muZANU-PF imomo mazvona ma suspects
the suspects are there in ZANU-PF. Ndo nyaya ndoda kukuonesa iyi. Masuspects ari muzanu. Vanhu vekuti vari kugadzirana zvinhu zvavo, but on this issue, Tagwirei, let me tell you why Tagwirei ari kuluza this battle. Tagwirei ari kuluza this battle because Tagwirei haasiri yemuridzi wevarakashi. Iwo vabhozi chitsamba chefeki chape chakabuda hakuna kana akambodefenda ka. Vakaramba vakanyarara ende hakuna kana akambotaura nezvazvo. Now yezita rapi yabuda vayafambiswa they made it popular. Because Tagwirei Tungwarara is the one anobhadhara Twarakashi $200 monthly or so. So Varakashi were doing their job. Zvekutorevesa. Knowing kuti okay. Chinhu chatiri kumhanya ichi maitiro atiri kuchiita ichi. Tikasatochiita Tungwarara anoramwa. Ende vari kumeka sure Tungwarara sanhikine vari kubva vagadzira that atmosphere yekuti even vanhu vari muzanu-PF vanobva vangoti but mastreets ese arongoti Tungwarara bho munhu ngaapinde ipapo. Ndonhikini iri kuitika. Even though Tagwirei hake ane a certain influence futi yaanenge achiita, but Tungwarara ane kamwe ka influence kekuda kuno overtake Tagwirei. So nyaya dzacho hamungakwanisa kudzinzwisa kana mamusiri kudzifollowa zvakanyanya, but ndo pane nyaya dzacho izvo mastreets aya ndo paasvika. Ndichazouya ndichinyatsoonesa kuti zvinenge zvasvika pabodzwa, but what I understand panyaya iyi ndeyekuti timu rakwana Tungwarara vanenge vatonojanya ponya pakanaka kurumidza kunyora statement izvezvi uvaudze kuti isusu hatisi kuda hatisiri isu tataura zvinhu izvozvo, hausiriwo wataura zvinhu izvozvo. So unyora tsamba vanhu veZimbabwe vazive. Achingopedza unyora tsamba yacho vakomana bva vaifambisa nemanhingirikini avo. Pachapisa ndikukuudzai zvinhu zvichaitika apa maperero azvo kunekwa zvichanoperera kuchanetsa. But I don't want to waste much of your time ndichinyautaura because zvakawanda zvimwe zvatiri kufanira kunge tichionesana panapa. This just yange ingori just a first video kuti titese tionesane muzivo ndiripo. I know guys and I want to thank you nekuzonditsvaga kwamunogara makaita makangoona pangoita kunyarara panapa motanga kuti Kuland ari kupi. Hey, Kuland, is everything alright? Thank you guys. Izvo so I'm okay, everything is in order. Hapana kana chiri kumbonetsa kana kuti chambonetsa. Ndadzoka, I'm back kunge musana ndiripo. Regedzai tikupei ma-updates news dzese dziri kuitika. But regedzai tiende pane nyaya ichateera. But before I do that, regedzai ndingoshandisa mukana. Vanhu vari muSouth Africa vese vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana ma-study permits. Mazuva ano zviri nyore nekuti pane kambani inonzi Education Research. Yes, ndo kambani 1 inokwanisa kuregistera kambani yokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinodiwa ipapo iwewe kungotaura navo panhamba dzavo idzi because haunide kutravela kuenda kwavari. Saka make sure kuti une passport chete iri valid, vanokubatsira vanokuitira zvimwe zvese zvinozonigirigina. But izvozvo ukangori kana waita zvinhu izvozvo chete ndo first step iyo yakakosha yekuva nevalid passport. I know kuti vamwe vanogara vachibvunza ko what about unoda kuti register tisina business permit. I'm sure ukatoona wakutobvunza that question kuita kuti you don't have the capacity to have that business permit, because for you to have a business permit unofanira ku deposit up to 5 million maaccount mako. Saka tiri kuti chi azvi make sense kana zvakadaro handiti mukuzviona. Saka kasi for now uruda umboregister ngini yako kana uda wazowana 5 million account unonga wana yakudhara waregister kudhara unenge wakufambira dzimwe nyaya dzema business permit. But for now let's focus on this one. Bhora pane ngirigini ziso pane bhora kuitira kuti zvinhu zvako zvitanga kutombofamba. And that account in my advantages. Vanhu vakawanda vari kutotora dzimba dzakawanda muSouth Africa vorendesa vaisa maroja South Africa yese vachitoinvesta vanhu vachitoita madhiri zvinhu zvichitanga kutobudirira. Saka iwe unozotadza nei kungoita something like that. Hapana chekumirira and hapana chinotadzisa. So ndiri kuti chi conduct mukoma on the numbers that are showing on the screen.